nonzi Tai Miris. Rimwe wake ndinonzi Tai. Achikumbira kuti kwasiwo timba yake ipere nezvimwe zvinodiwa pachikafu. Ndotira nepandogona but zvinoita zvichindikurira nematsvagiro anenge ndichitawo. Kutanga pane matablets anomwe anenge achida kubatsirwawo. Kuzotowo nezvemablankets nehembe. Saka nechimira ndiri 1 saka zvinhu zvacho zvinoita zvichindikurira saka nechimbotira nepandokwanisawo mabhizi mamwe aenda kuzobhadhwa mumatablets anenge achitengwa nechikafu zvinenge zvida kuti abatsirwe. Ndinotomubatsira kuti zvai because akastroka plus ane bhati yake ndo yakavhiringidzwa nekuzvimba dumbu saka zvimwe zvinji ndinomubatsira pane ndiripo ndisina kumbobuda kunomutsvaga. Zvakaita sana sipo nezvimwe zvese zviri kuwanikwa here pana Maraba? Zvikutonisvotera because neno nemhuri yangu saka ndoda kuti ndidai neuku neuku saka zvimwe zvinoita zvichindikurira mani. Amazon unobata 077 48 91 388. Mungadzokorore zvakare mukoma nhamba dzinowanikwa Maraba? 077 48 91 388. Idzo namba dzamunokwanisa kundibata nadzo. Unofamba naChiremba Road Dombura Mwari. Vasvika paDombura Mwari vanenge vada kutibatsira ndokwanisa kuvadirect kusvika pamba pa 05